Zinoitwa Loveness. Khumbula. Ndakadiagnoswa HIV 1991. Ndabereka mwana akarwara akafa. Takatestwa kuGeneral Hospital. Murume nemukadzi vakazoti positive. So 91, 92, 93, my husband passed away. But I knew I was positive because I data already. But being very young by then, ndakabereka 1964, but 91, banditi mukadzi wechidiki. Akati akafa, I was 27 years old. So ndakararama 91, 92, 93, 94. Handinambozvifunga, ndinambozviisa musoro kuti chandanga kangofocusa on vana because ndachine vana vadiki. The other one was grade 3, the other one was grade 2, the other one was grade 1. Saka ndakafocusa pane vana, handinambofocusa pachirwere. Saka hazvinamboita kunge zvandiaffecta because I was working very hard for my children. Ndaisona, ndairuka majuzi. And then I was a professional, ndakuti accountant by profession. Ndaishanda kubasa. So being very busy at work, ndinambobatikana nekuti ndine chirwere. So chakandisunda up to 2007 ndakatanga kuzorwara gumbo. In a friend of mine, a sister, because madi kumbotestwa, she didn't know kuti ndakatestwa kare. Ndikati it's okay. Dr. Ainbodi so ndirapa anga he was out for chikoro. Vandamirira kuti adzoke, that was Dr. Nyamangodo. Naenda kuna Dr. Nyamangodo kuti Dr. Nyamangodo kunosuzwa mushi. But they have no test pa. Naenda ku New Start Center. Yanga yatori testing because ndakataurwa kare. Vandaenda kuno test pa ndapuwa results angu vandaenda kuna Dr. Nyamangodo. By then mapilisi anga achatyisa kuamwa and ainetsa kuaona. I remember tainopuwa paOK Arcade pane pharmacy iripo yaya. Maitoiswa muchirumu. Murungu wangu ndaishandira aindida zvekuti because ndaishworka very hard. So paakaona kuti mwiri wangu hausi kuita zvakanaka, akatanga kugara neni pasi, what do you think is happening? Ndakatestwa positive, but ndakazotestwa gata chipo and that and that. So akandiisa pamedical aid nechronic. Saka ndakatanga kunopiwa mapirisi kuOK Arcade. Muchirumu, muchioffice, maipuwa mega zvokuti zvaityisa. Then that friend of mine, ndoramba ndichimutaura, akazonditi iwe mapirisi uri kupuwa ukazoregera basa kuti ukarwarisa unotadza kuzomwa mishonga. Wadii kuenda kunoenda vamwe General Hospital. So ndakaenda kuGeneral Hospital ndikatanga kupuwa mushonga. Kubva ndifika kuGeneral Hospital, the same friend of mine, she's a sister, she's still there before she kusvika okay. Wadii kuenda kuSakubva kunozokuitira kure. Unopuwa nevamwe. Then I transferred from General Hospital wakaenda kuSakubva. The same friend of mine akati mapirizi akudanga mvura. Enda kudanga mvura. Ndakauya kudanga mvura. Ndopatakazotanga kutaurwa neWindows of Hope. Kuzoti kwane Windows of Hope. Naenda kubasa ndichiuya ndichizojoina support group. Ndakajoina support group. And I'm very brave because I am not shy of myself. Nadai tikaenda kuchurch, vanhu vaizomwa mapirizi vakafuga magumbezi. Naiva ndati time yemushonga kana yakwana ndoridza chigaba changu ndikati wake up, wake up, wake up. Anhu ngatimwe mapirizi. Time yemapirizi yakwana. Kana tichienda tiri mubhazi ndoti time yemushonga yakwana. Saka a lot of people vakatorarama through I'm very good at talking. Ndinotaura. I'm a very good MC anyway. Church. Saka ndakararamisa vazhinji, vamwe vainotora mapirizi evana vasikatauri kuti vane chirwere. Ndinotodaidzwa kutoita counseling. Kuti come and talk to my daughter. Ndomuapproacha sei kuti akwanise kumwa mapirizi. So takazojoina support group, takutoita masociety edu, tikapuwa maporridge edu, tichipuwa mabhaibheri edu, tichipuwa mahymnbook edu. Takutosocialize. So I'm living normal. Ndakatoteya kubasa, but still I'm living normal. I'm a happy family. Ndatano warora wangu, ndatano wazukuru wangu, kutogara kumba kwangu, all is well. Ko amuna umbosangana here nenguva yamakaitwa stigmatization kubva zvamaziva kuti vanhu zvavaziva kuti munotachiwana? Inini handina kusangana netime iyoyo because ndinoti taure mama. Ndinoti taure, handii kuti mukana iwoyo. Because pandiri ndakatokwana zvekuti I didn't need you, they need me. You need me.
I didn't need them. Saka kuti kuti mai ari apo ane AIDS ndokunge ndasvikapo. Kana nditori kuZambia ndiri kuBotswana ndiri kutohodha ndichitengesa time yacho yekuti uzoswera uchinditaura. Kana vaendereya ikoko. Panditi havanombodini. Vanombosvika because I've been always busy for my life. Okay. Asi mashoko echenjedzwa mungada kupa kune vechidiki ndekuti chitori chirwere chiri nani because chinocontroleka. Saka kana watoona kuti waanacho enda unopuwa mushonga woteedzera nguva yekumwa wodya chikafu chinofanira kudyiwa chiri very simple. Nungumira, ana nyefe, ana derere, ana nyemba, ana nyimo, zviro zvori simple. Mazuva ndo zvakutonakazve kupfuura marasheni ari kunohiwa. Saka hatingachadadirirwa ngaane murya marasheni nemabhekoni ere adai kudhura tisingachaafodhi. Saka chiri very simple kutopfuura unoti shuga, BP, zvakawanda 6 pamwe utori neichocho chiri chega chinochengeteka. Because I've lived positive from 1991 up to today. Nikana makanditarisa mungandinongedza murenda ndingatopinda pachitofunga kuti wazvionera mukadzi kwaye iye wapera. Saka izvozvi zvimhane murenyu wakura sei? Ndagogo was kuru 6. Wakomana wangu mukuru ane wana 3, mudoko ane wana 3. He's 41 and the other one is 39. Wakomana.